Makadii muri yeZimbabwe, zita rangu ndini TR. Tichisangana zvekare muzuva ranhasi nababa regei vazvizivise kuti baba vanoitwa vani. Makadii baba? Tinosima makadii. Muri yeZimbabwe ingada kufara kuziva kuti ndini ani vari kutaura muzuva ranhasi uyezve nhasi matirigirei? Ini ndinoitwa Elijah Garisa Moyo, ndiri mugari wemuKariba kuNyaminyami. Ndafara baba musara kuti muri mugari wemuKariba, zvino kuti mune uKariba uri pamuri wamakapakata watiri kuda kuti nhasi mutipakurirewo nevamwe vakateerera muvapakurire uKariba ihwohwo. Mungatizivise here baba kuti mutitsanangure nemo kuti iro rudzi rweTonga rwakatangira papi uyezve rwakabva papi? Okay. Ndada kuti timboonesana panapa kuti rudzi rweTonga ndine urombo kuti mamwe mabhuku anenge akanzi Batonga, mamwe anenge akanzi the Tongas, but rudzi runonzi Tonga. Tonga. Then ndada kuedza kuti zve tionesane pakuti zvanoda kuedza kutsanangura panapa. Mukatarisa nhoroondo, maybe mukaverenga mumabhuku munoona vachinzi vakabva kuDRC, but ndoda kuti ndikutsvederesere padhuze kuti vari muna Zambezi, maTonga ese, chero kuZambian side kana kuZimbabwean side, vakazombopedzisira vava muna Zambezi chirudziye vachibva kupi. Mungaenderere henyu mberi muchinyatsotsanangurira nguva ndeyeni. Na inini kunyanya vanhu vari muZimbabwe ndivanoda kuti vanyatsonzwisisa kuti vaTonga vari muZimbabwe vari kuna Zambezi. Tikatarisa zvinezvi kubva kuChirundu kusvika kuVic Falls kana Livingstone, Zambezi yese akazara ne the Tonga speaking people, kuratidza kuti pane kwavakabva vakapushwa vachiuya kupi kubva kuna Zambezi. Ndichada kusanganisa mamwe mazita angakwanisa kutibatsira atinoziva. MuZimbabwe chete topinda muZimbabwe nerudzi. Mukatarisa inonzi Makonde region. Yakunoti Makonde region inosanganisa ana Murombedzi, ana Kadoma, vari muMakonde region. Mazita akati asana Makonde, akisari Makonde izita rechiTonga rakakanganiswa chete. Inofanira kunzi Magonde. Magonde. Zvichirivei baba? Magonde K ari 1, nokuti muchiTonga K anenge ari double K. Kutonga. Ndada kuti K. Saka atoti Makonde iye inotonzi Magonde. Magonde zvinoreva sadza risina kuibva, ndinonzi Mugonde. Mbodza. Saka kana awanda manje masadza ayaya muchiTonga anenge akonzi Magonde. Zvino mukatarisa muMagonde region imo mandikutaura nezvavo ndio muna Murombedzi. Murombedzi actually izita rechiTonga harifaniri kunzi Murombedzi, inofanira iri Mulombenzi. Zvichireva kuti mukomana upi iyeyo mukutaura nezvavo. Mukomana upi iyeyo? Iyeye komuda maiwe, nokuti zvaitika ndezvekuti mambo anga ari matinoti Murombedzi ezvonzi aityisa, aivava zvekuti aitonga nedemo. Saka wainzi manje ukaendesa kwani kwamambo ndipanonzi Murombenzi, kuti mukomana upi kwamuri kumuendesa. Ndinoda kuedza kuti muone kuti the Tonga vakabva kupi and chii chavakasiya mazita yakazopesa aita akanganisiwa. Izvi ndakona naMurombenzi. Ndataura ndizve Kadoma. Kadoma izita regomo, kana nanhasi mukaenda kuti Kadoma izita regomo. Gomo rera inonzi Katoma. Katoma inzvimbo yaiyera mazuva iwayo kuti kana vanhu vakutori chibage chaibva kana kuti magaka, hamudye magaka iwayo kana musina kuendesa kuKatoma. Katoma zvinoreva kuravira mbeu inenge yaibva nguva iyoyo. Saka vanhu vaimba manje vachibva mumaminda yakasiyana siyana, kana kukanzi mangwana kuKatoma, munhu wese vanoziva kuti vanopinda muminda, vanongotema gaka panapa vachienda vachimba vachienda kupi
Katoma. Zvaitonewa Unosvika vota sei umwe zvinhu zvavo pakatoma. Saka zvinhu zvizvi zvomanga zvese munodya mesa hazvina basa kuti zvabva kumunda kwani. Zvave kuti nhasi tatanga kudya magaka. Kana ari magaka ataendesa ikoko. Masunungura kudya magaka. Kana kutadzoka manje magaka kungodya papublic hazvina basa. Kana musati maendesa kukatoma. Amukwanisi kudya gaka. Muchinzwa mudzimai asati aita sei? Asiti akuziva, asiti atigamuchira izvi. Saka tanga amaendesa kupi? Kukatoma. Kuvuka mubhaibheri munoziva nyaya yechegumi. Achitari mungatarisa mubhaibheri chegumi katoma iko kake. Nokuti chegumi unoendesa zvaunenge waita sei? Wakohwa. But ukumani kukatoma isusu tisati takohwa takuzoti zvakudya izvi ndezvataendesa kupi? Kukatoma. Takuchitanga kudya manje. Zviri pamutemo nemidzimu yese inenge yabvumirana nazvo. Apa ndiri kuedza kutaura zvinhu zviri muMakonde region zvinotaura kuti matonga akanga arimo akasiya chii, matrails akasiya. Sure, because mazita akaita sana Kadoma. Yes. Unoziva kuti mishona zvinoreva chii? Makonde. Mishona zvinoreva chii? Hazvina meaning. Saka ndiri kuedza kutaura mishona muchitonga kuti hanhu zvinoreva chii. Zvino mukatarisa handiti Makonde region. Makonde region kuna Katoma inozodzika tichienda kuGokwe. Tapinda mugokwe. Ndezvakakonzeresa kuti district yeKariba itangire kuGokwe. Ine yeKariba district ine yakatangira kuGokwe. Vakazoitwa kuna 1970s kuno. But vanhu vazhinji vakuma 1930s, 40s, 50s vese vaita kuKariba. Ugokwe. Vaita kuGokwe zvitupa zvavo. Actually, a very good story. Ya sekuru nzadzi amai vakasungwa vakaenda kuGokwe nemapurisa. Vanga vata nina wamai, mukoma wamai rada. Mukoma wamai vakasungirira ndobva vaviga. Zvino mutema wabvumireka nemapurisa. Mufanira kutaura mapurisa kuti mumwe munhu asungirira boya kuzoita sei? Kuzoona. Zvino vanga vasina kuita izvozvo. Ndobva mapurisa aita sei? Auya. Ndokwasunga ndokuvaendesa kupi kuGokwe. Tichiratidza kuti ndikwanga kune district yavo. Kunokwanga kusina. Muona kuti ati Gokwe mukatarisa yakazara maVictoria ezvinhu. Exactly. Ati kwanga kwakazara matonga zvakambofamba sei? Makonde region yezvinezvi yakazara mashona. Matonga ese ari muna Zambezi. Hakuna akasara mukati umu. Kana ari makasara mukati vashoma zvokuti. Tamudasvika papo muone kuti yakasara vashoma nekuti vashoma zvakanyanyisa vakasara. Vazhinji vacho vakapedzisira kuna Zambezi. Because the matonga mapeasant, atoti mapeasant farmers vanorima zvinhu zvokudya chete. All right. Kwete zvokutengesa. Ende vaivhima. Saka pafamily yega yega pane munhu wana anogona kuvhima, kana ndisekuru anogona kuvhima apo. Ende mukatarisa kana nanhasi magariro avakaita. Wana misha yakadungamidzana iri 3-4 zvekuti hama nehama. Dzekumatonga people. Yes, apa ndepasekuru. Apo maybe nina wasekuru. Apo maybe muzukuru wavo. Izvi vaizviitira kuti kana vari sekuru vanovhima. Vanoenda kunouraya vanovhima kuuraya nyati. Vosvika kukwenyera sekuru muzukuru namnini. Woenda wonesa sei? Wotora nyama. Wodzoka usiku. Asi ukuko kwana John 6 kunokwana tokamba ukavazivi. Saka izvinhu zvimumhari chete. Kuti nyama yekuvhima yanga isingatengeswi, yanga isingabvumi kutengesa kana kuchinjana nechibagoso. Nezvokudya chete pamusha. Alright. Panguva iyayo magemu akanga asati aviko. Magemu anga asati aviko. Anga ari kure. Muzive ndati district yanga ari kuGokwe. kuGokwe ndokwanga kune office. Sikuya kuti kana kwa kuna magemu anga ari kupi kuGokwe. Avanhu vari kuna Zambezi. Magemu kana kanga aripo maybe anga kuna na Kadoi. Avari kuna Zambezi kuno. Ndosaka avasekuru avazokwanisa kutoviga munhu vakagara mazuva. Vamene vakazonzana nekuGokwe vakatofamba netsoka kuenda kuGokwe
vakanorara munzira 2 nights vachienda kwati kubhoma zvinova district. Ndakutsoka panyaya yekuti kugarisana nenyaya yekuita sei yekuvhima kuti manje iwo aita zvekurima achivhima but pakazomuvha kubva kupi kubva kuna makonde region yese kusvika izvonzi vamuna Zambezi aimbofambireko imbotizei ndo patoda kuti tizive kuti chavaifambira chii handati vaivhima nekurima zvokudya chete but kwakaya mavhictoria vairima zvekuti ndobva vatanga kuclear land. Zvino isusu tisida kuziva kuti panapa kana tichidzingirira huku nhasi tida kuuraya huku nebha achiona kuti sei kudzingirira huku nhasi vachadyiwa nenyama yenyama. Saka paiuya ava manje vairima zvecommercial vavhura land vati ndasa panapa pachena stereki handifi akunovaka kumberi kusvika vazonzi kuna Zambezi ako vavharirwa nani naZambezi hakusina kukwena. Ende chakavabatsira manje vese vaiuya kuzoita zvekurima vanga vasati vakujaira kurumwa netsetse vasati vajaira mosquito. Saka pavakamuva uku vachiva kuno vava vanorima vazonzi kuno kuri dry hakuna mvura futi manditi kuno kuri region 5 low rainfall high temperature munhu andorima haade zvinhu izvizvi high temperature ne low rainfall haade. Saka havana kuzouya kana nanhasi mukazvitarisa gap reland riripo kubva kunyami kusvika munotangira the Shona speaking mukaroi pane sango risina chinhu nokuti vaya vakazva kuti hapana kwatoenda unodiwa kuti hakuna mvura pasi kune tsetse vaya vakati very good ndizvatoda zvekurumwa havazvidi. Yes, ivo vakati handizvatoda hatidi vanhu toda kugara tega ndipo kutone mvura kunto ukwanisa kurima futi throughout day muchirima mudhizi nemvura. Saka gepi riya rakabva ravhurika nanhasi richakavhurika asati atombobatanidza. Tinozoona mamwe matonga people matonga speaking people kuZambia variko zvinofamba sei? Tony, 3/4 yes side ramai vangu inini kuZambia. Ndienda kuZambia almost 4-5 times a year. Ndo patoda kuti tizive kuti zvakafamba sei nokuti Zambezi anje kanga karwizi chete boundary mamusina musoro manga musina boundary vanhu vaingoenda se vachifambidzana chete. Munememba kuti anga iri DJ East Southern nechi kana pakavakwa bridge handimoziva kuti akavakwa neZambia neZimbabwe pasina bridge pasina zvokuti ari kuyambuka ndiani ari kuenda kuti pasina. Tiri munyaya iyoyo inini mukoma wamai vakasiya mwana wavo mukomana kumba kuna mbuya kuita ndamai vavo pavaitakura zvinhu vachiendesa kuZambia nekuti ivo munomwe vanga ari kumhiri kungori kumhiri kwerwizi chete vaitove rwizi rwaiyambukika zvakadii panguva vaiyambukika chakakonza kuti tisambuke zvinhu zvinoishi kudemo but vaingoyambuka everyday vanhu vachienda kuchidzoka nokuti havanononwirawo kumanheri vodzoka kuzorora kuno ndosavanga vakarorana kuti vamwe vari uku nanhasi vanhu vese vari muno muna Zambezi side kuno vane hama so close padhuze nepadhuze muZambia side. Tiri ipapo rigani rokubatai mutoda kuti munyatsotijekesera kuti pamuri kuti vaiyambuka apa vaiyambuka vachishandisei? Noti watu unonzi watu mabote emapuranga kune mapuranga vaitotora zimuti vanongotora zimuti chiombeso voriveza kuita vanoti mukolo izvinozvi kana kuti kuita watu dzimwe nguva vaitora mashanga chaiwo mashanga aidha emhunga kana emapfunde mashanga aya kana aoma aya vanomabatanidza so vasunga zibhandle vamasunga zibhandle vosunga rimwe zibhandle kunga mabatanidza so anoyangamara kusvika azonwira mvura zvikusayangamara but vanhu vanenge vachimboyambuka nawo so vanongodhonza voisa uko vooma mangwana vodzoka nawo uko zvanga zvakariruka panguva iyoyo. Aiwa vanga vaine kalife kuti achifika mazaona. Saka vanhu vakazoziva kuti pauda mapassport after border kunovhuraita sei nyaya yekuyambuka
vakazongoziva very late kuma-63s. But before that kusina Zambia neZimbabwe kwavari kanga ringori life ringoita kuenda kunyamakatisi. Zvanga zvakavarerukira. Zvanga zvavaka easy. Saka tichiona kuti muZambia munotaura Tonga, asi vanozotaura vachiti Tonga yekuZambia yakasiyana neyemuZimbabwe. Tonga yekuZambia yakasiyana nemuZimbabwe pano nepapo. Sezvatongoita mushona kuti chiVictoria, vatongoti tozoti chiVictoria. Nokuti yakasiyana nechimanyika. Ndizvo vangoita chete zvamunoziva kuti chimanyika nechiVictoria. Basi ese shona. Saka panoita standard Tonga. Kazhinji kacho hapana notedzera kana even shona hapana notedzera standard shona. Munhu anotaura chakarerekera nekwavo. Zvinoita malanguages natoti Tonga inotaurwa kunoku yezvinezvi toti kwaMola yakasiyana nenotaurwa kuBinga. Kwete Binga yese kuBinga maybe my first 2 chiefs yakatosiyana tikaenda kuna imwe machiefs ari kumberi futi yakatosiyana. Inini kwedu ndiro iyi kwenyu ndekuti kwaMola padhuza. kwaMola isusu ndiro noti ndido. Tikaenda kuBinga kunana Sachira vanoti mbede. Ini ndoti magupa mukaka. Kana chief Sachira vanoti malili. But yese ichi Tonga. But tukurumiza kunisana sitara kwandata kuti mukataura natara chimanyika. Pane panombobenza kana tataura chiVictoria mabagwe. Unozoti mabagwe anotaura zvauto izvi. Chibage chichakutaura. Kuti anongedzapo akuti mabagwe. Alright, zvinoti samuchibudisa pachena kuti Tonga yekuZambia inozoda kutorawo kurekera kuZambia nemamwe malanguages asi iri Tonga inonzwika. Yes. Iye zvinezvi kuno especially kwaMola tane mazwi mchana anoratidza kuti ndechishona yava vakatunganyisa nechishona. Kukaenda kuBinga ndizvo apa aidha chinambya chavakatora kana kuti chindevelechi vakatora masene mzimata sekuza kuBinga izvi nana Lunga masaya Lunga achisi Tonga chindevele but nekuti vakadokta sti ndevele stereki vane maseremizi vashandisa mutupo. Isu kuno kwaMola kuno kashandisa mutupo kuisa pachitupo but kuBinga vanoshandisa mutupo kuisa pachitupo. In a way ndinofunga kuti zvitori nani futi zvavanoita kuBinga kuisa mutupo. Yes. Zvinoita amkurumidza kurasika. Nezvinezvi maybe inini tikwasange ngeti my brothers. But inini ndopera chitupa ndonyora kuti garisa moyo. Inini monyorwa kalisa moyo. Mberi kuzosoka kuana kwa zukuru venyingi atusiyana seni. Atichazivana kuti munhu ndiani nani. Katutosana bamnini mfiki. Pane different seni. But ndiye muzinza iri motion stara ramnina wababa. Zatusiyana seni kuti aiwa inini wakashandisa seni yababa, inini ndakashandisa seni yasekuru. But tima brothers. Tichitora futi pamuri apa muri kushandisa garisa moyo ishona kai. Very good maita basa school. Inini ndota garisa moyo. Shona chacho. Mambo rinzo iri somewhere else. Kuna. Kama inini nasati ndamborinzwa munhu wechishona anonzi garisa moyo. Asati ndamborinzwa. Kwekuti hakuna kushona kwacho. Because inini ndofana kunzi kalisia moyo. Kalisia moyo zviri paviri. Zvipamuna anorwara munhu anenge asingadi kudya. But nunaniza idya chama ndikuti mapirisi ashande kuti so. Kwati ari kungodyawo zvake but moyo hausikuda kuti se hausikuda. Because kuti mione ngozoti ndofana kudya chete because yesi ndofana kuenda. Saka ndikasadya zvinezvi. Chikafu nezvo uchiona uko. Saka pete ngoita se ngodya chete. Ndizvo zvakarisha moyo. But manje chiriva kumanikidzira. Yes, manikidzira kudya. Ninye zvikonzero. Saka tava kuzonyoresa manje apa kwa DM manje pamfinishi. Unotanga muVictoria iri kana kuti kore ukanyora garisa moyo because garisa moyo has make sense kwa. Family medu tinana garisa moyo, tinana gali samoyo, tinana kali samoyo. Depends kuti munhu wakaona paanonyoresa kuti panga kafunga chii.
right ndiri kuzoteerera ndinoedza kubatanidza kuti kuzvitupa kwatutaura zvautotirasa yamasinemu takuta songe vanhu vasiyana asi chiri chinhu one rege tidzoki kumashure kutonga tribe zvinezvi muri kureva kuti vanhu ava vaita zvekurima nekuvhima pari zvinezvi kwava nemagemu iko kuvhima kwataiti kuvhima uku kwakunzi poaching zvakufamba sei mazuva ikazino kuvhima kwakunzi poaching panida kutaura zvakakonzera kuti vakunzi poaching ende kana inini ndakuirana nazvo kuti kwakunzi poaching isusu kare kare pasi pasati parova nenyundo nyama ndati munaenda kunovhima kana zvinogowana nevanhu vechivhuri chete ndeyekudya zvinobva zvaita zvapera but vanovhima vanje ndisekuru chete ndisekuru chete ndevanogona so kana tanyama utongana nesekuru zvinhu zvaita sei zvomapanaka sekuru voenda futi kunoenda sei kunovhima unorava maybe mhembwe futi wounza toja zvichida kuti mugore tiri ipapo ngenimbokubatai mhando dzashandiswa pakuvhima vaishandisa mhando dzipi musungu either to even to wire kana angakwanisewo kukwasisa kuwana ti mawaya pamwe even rindi chairo rinoti rindi nderipi vanochera gomba so vanochera gomba voisa uswa pamusoro vasaisa uswa pamusoro zekuti mhuka kana ichifamba munenge muri mugwara renhingira remhuka munofamba nyati munomu saka anofanira kuchera gomba rinokwana nyati voisa kuti mauswa pamusoro kufarafara zvokuti nyati haione ingozowira murindi imomo mangwana kuya kusina iyi kutongobaya mupfumo imomo haisese haibudi apa vashandisa kuti musungo panda kunatsanangura ndipo kuti munyasiriso kuti handidati sekuru vanovhima chete saka sekuru kana vari vanovhima chete yokudya chete kana yapera vanozota futi ndezvi yekudya yemhuri iyoyo chete but manje sekuru vavafutika vanorima chikafu chokudya chete kuraya kuti nguva yezhizha mukana wavo wokuvhima unenge waamushoma nokuti vari kupedza nguva vari kupi vari mumunda ndosaka nanhasi kana mukatarisa belt rese remuna zambezi kubva kuchirundo kunosvika kuvic force ndikune mhuka but yete ndikuno vanhu vaita sei vaivhima chefanonge dzakapera but because vaivhima chete zvokudya uyezve nguva yezhizha vanoenda kuita bhizi mochi mumunda ndiyo nguva inoberekana mhuka havazodzidisturba zobereka zvakanaka zochengetana zvakanaka vozotanga kuvhima vakaita se vapedza kuita bhizi nekumunda namaona saka chakazokanganisa manje kupenda kutaura information maybe nokukwanisa bata vamwe vanhu vasipo panapa but ndezvakaitika patakatanga necampfire project pakazi time program yainzi nyama project yakaintrodusa necampfire vachiti mhara dzawandisa saka toda kuita culling yemhara tikaita culling yemhara vanhu vamumareserve kuti vawanewo nyama saka tichingotengesawo kg $100 yakachipa zvokuti vadzidzisa vanhu kuti nyama yemusango inotengesewa alright vakudzidzisa vanhu kuti nyama yemusango inokwanisa kuyanikwa papublic panguva chakatenga teseka panguva iyoyo wanga usingafanira kuzivikanwa kuti vainzi vazivi kuti panapa matoisa sadza panapa inyama paya vainzi pazara sadza nederere mufusho zvaitirwei izvozvozvo because kuvhima antika kuti yanga iri secret yemufamily kuti vanovhima yes asi kuzivikanwa kuti apa vanodya nenyama because vakwanisa kutokwara kana kutorewa izvozvo zvinoti nyaya yekuroyana iyi haina kwaisiri aiwa hana kwaisiri saka vaizvichengeta chimumhuri chiri kuti mukomana munyina navatechi ndivanozisa chiri vana zvino apa manje campfire yeye yauya manje munanotenga nyama kondiregere kuyanika muye yakayanikawo saka neanovhima manje akuzoti okay kana novhima zvinezvi ndikayanika vanongoti ndiye yakaita sei yakatenga saka nyama hachapera manje ira ndiye yakaita sei yakatenga iye kana price yakutengeseka manje ava singagoni kuvhima vangonzi uyai mutese amutenge nyama
Kozoita manje vanhu vanga vakutodzidzira kuvhima chete, havachada kurima, ndotengesa nechikafu. Ngamunipe mapfunde nyama iyi. Saka posting manje yabvaita sei? Yakwira, yaita chi? Hai. Nenyaya yekuti vanhu vadzidziswa kuti nyama yemusango inotengeswa sio ngonje ichiri mumuri. Unoita mari naye. Mwakagarira mari. Mugara mundati hondo yeminda, hondo ita. Right. Tiri ipapo again vokutora itidzoke kumashura zvishoma shoma. Zvirimwa zvamaiti zvairimwa panguva iyoyo vairima zvirimwa zvakadii? Mhunga nemapfunde ndizvo zvirimwa zvavaita zvechikafu chaicho chaizvo. Chibage vaingorima zvezvekungoti ndechekugosha chete, nekuzoita mangai patichanga sinengesa chiri chinhu chokuti vanorima kuti zozoita sadza. Kwanga kusina sadza rechibage. Because chainetsa spiri chibage kudzura. Alright, kwaitwa zvekuzura. Yes, hakusina zvigaya. Sapari zvinezvi ungatizoti kwakurarama sei panguva yatavimwe iko kumhiri kumatonga people. Ratati vakaizvizvi vakuna Zambezi vese. Mukatarisa matonga ese ari muKariba district vanodzidza Shona. Vadzidza Shona, mabhuku ese ane chekuita nerudzi rwechishona. Kureva kuti mabhuku anotaura nezvekurima akutaura nezvekurima kwechishona. Kuenda kunodzura hakuna mubhuku, pane kuenda kuchigayo mubhuku, nekuti bhuku rakanyorwa nemunhu wekumasvingo nezvichigayo nokwava hakuna chekudzura. Saka kubva kuchikoro pakatanga nechikoro pakatanga kuita ndingati deculturalize zvishoma nezvishoma vanonzi kuchikoro vana nezvikwesa zvapinda kwabereki mangwana unozoti kuti shuwa tikuendesa kuchigayo kontori nani pane kuti pane kudzura, but shit munga haidzuriki aiendese kuchigayo. Saka peta kurima chibage tasa vanorima chibage. Saka deculturalization yakaitwa nemabooks nechikoro yakabatsira mune zvimwe zviri kuimprova kalifestyle kevanhu, though also the effect iripo great side effects kuti zvimwe zvaitokanganisa mararamiro evanhu, vaukanganisa culture itonga. Nokuti vaiona munhu akagara pachair, chair akagara pachair, akagara pachair, but akunodzidza because ndozvadzidza kuchikoro kuonza kumba. Machiya chanotogadzirika vanhu vautotanga kutenga machiya. Munoreva here kuti machiya aingove evanhurume chete? Because paine two types dzemachiya, not machiya futi, mastools. Vanhu vakaita round so, mwakambozviona zvakaita round so, zvine chibhesi pamusoro nepasi, nezvechirume. Zvechikadzi zvanhu zvakaita like egg shape so, zvakaita kagomba so, ende zviri zvipfupi. Zvavarume zvine zvakareba. Zvona mai zvoti kana wakagara unenge wakawirira mugomba. Yes. Para zvipfupi futi. Kazhinji kacho waizviona kuti chipfupi chacho hachanisi kugarira, kaigara vanhu madzimai anoita mabasa kana chekuruka zvisero also ndicho anenge akagarira ichocho. Kwete kuti vachibika sidza pakagarira pachigaro checho. Zvisina izvozvo. Kana pabonde. Alright. Bonde raitoveko panguva iyoyo. Hausina kukwana musha usina bonde. Because kuti zvisina bonde pano. Saka tichidzoka nanhasi achiri kwere maponde kumiro? Achiripo. Aripo maponde stereka. Atotava vanoti kumagadzira. Because tomboti kunokusati kunokwana mola. Kabvunza maponde mazhinji ese anobva aida pane biri kana kuti pane gande, nokuti ndikune tsanga. Kuti anogadzira netsanga. Zvinombomwana mukaipa muno machitengesa munhu anombonana nemakati. Makati inoita because kune tsanga. Asi izvi ndakwazivawo matonga. Vatozoti gold mining. Ukamutora tsanga moro kachimoro maponde. Utoita mari zhinji. Tiri ipapo tauti mutitsanangurire kuti chatinoti chitonga chii, iyo culture yenyu yetonga yakanyatsogumira sei culture? Culture ine zvinhu tinoti ine mikanda yakasiyana siyana. Kuti toti tukazoti tite culture
yekugarisana, culture yekuroorana, culture yekupera midzimu munobhirwa mune zvei ndinganimbotaura nezveculture yekuroorana. Ndinofunga kuchiona zviripo zvokuti rooranai nematongo kana mara mumisambo zhinji kwedu nyaya yekuti rooranai nematongo yanga iripo nokuti zvinhu zvauda kukanganisika nenyaya yemachalenji emamwe matribes atakusangana nawo kuti auroore munhu wausingazivi kwaanobva nerudzi rwake kuti uyu ndokwana chokumuti mai ake ndokwana chokumarara woziva munhu wauri kuroora kuti unofanira kuroora munhu waunoziva anobva kuvanhu vanoziva nokuti watinoti waunozotiwo mukadzi asi mukadzi wako mukadzi wemhuri. Saka mhuri yako yafanira kupindira munyaya iyi kuti ndauda kuroora chi ndakuroora Cynthia kuti musikana uyu ukwana mupani unotokwana mupani unokwanisa hako kuroora but mbomira sekuru vasekuru vomupani mugore ra1930 ndovakaura tateguru vedu. Saka haukwanisi kuroora kana zvatodaro kunyange iwe uchimuda sei zvatoita sei. Saka muculture yekuroora vaichengetedza izvozvo zvekuti unofanira kuziva munhu wauri kuroora kwaanobva. Ivo vanoita sei vanozotsvagawo kuti munhu mukomana uyu anobva kudzinza ripi vabvumirane nazvo. Zvaitanga paitwa tsvakurudzo zvokuti dzimwe nguva waikwanisa kuti kubhurawayo iwewe kubasa kubhurawayo kuno kumusha kuno vatotaka kugadzira kuti paanouya ndakuti ari musikana niki usingazvizive iwo zokuudza manje kuti vakutsvagira musikana unofanira kuroora nokuti iwo vanenge vachiziva chi kuti ari kubva kudzinza ripi. Alright, zoti unosvika iwo setup yese yacho zvakatorongeka asi unenge wakava kutonge watotana shishashi iwo usiri kuzviziva. Yes, zvaka sei zvakarongeka ko wakasvika musikana achizoramba chansada kuda kuroorwa. Ndandinati vanhu vese vanenge vakapindira munyaya iyi kuda kuti kumusha uko kunogara musikana uyo vana tete vanenge vachifambira nyaya dzacho kuti iwe musikana waJohn apa John ari kupi ari kubhurwa chaona kana auya apa kwava kusina mapikicha akazoita atomboziva fese yake iwowo unenge usingazivi kana takambomuona ari mheni pamaifudza mbudzi ikoko saka akura ane mazindebva uchaziva hapana picture but nenyaya yokuti quite trust kuti zvataurwa nevakuru ndizvo tofanira kuvimba nezvazviri kuti aiwa avangambotinetera ende chiri chokwadi nanhasi chinoshanda ngoti hatizviteerere chete vanhu vakuru vakuti tisaroora apo siyana nazvo anokuda zvako but munoda nazvo pafacebook but zvokunoroora nawo tichazoona kuti nazvizvi hazifambe mushemushe saka toti ndeche yokuroorana nambotaura futi pape kuti kugarisana mutradition yedu kana wakunovaka haungovaka chete kana unovaka kwaunoda kana wakura mumhuri kuti ini ndauda kuti pamusha kangu hauende kunovaka kana kusina kutemerwa sanzu nababa. Zvinorevei kana bamunini takuziva kuti ndepavava panapa kana ukanzi warwara toziva kukuita sei kuenda ukaita zvokuzi kuti ndakuti kunyamakati ndakakwira bhazi uyai kunokwandotatizivi kuti unogara ipapo ndinobata tradition irrespect zvinoratidza kuti iwewe vakurumura rikeni pokubatai matara makati kutemerwa sanzu vaitema chirudzi pane chivanhu chaitwa here ipapo vanda nedema ntika kuti sangwe mwandimuona sangwe ndemamuda kugara neni ndipamuda kugara ipapapo saka vanenda nedema ravo kutotema kasanzu 1 ukatema ukadimbuka kuti ndipaona kuti wafree kuti panapa ndipaona sei ndopapo nokuti paunopedza kuvaka baba ivavo vachazouya kuzoisa midzimu yavo vaiisa chirudzi kwedu notakasiyana siyana matongo acho akasiyana sezvinongoitawo kuti kune makorekore kune machii vanoshandisa ndakona kurapa unodini white siringa pana pahupo muti iyo vanotema kabranch anti muti wakaita sei muti white siringa white siringa yes
handisi muchishona handikuzive manje unzi muchishona but muchitongo unonzi musanta wautema kamuti kako kapisi kakadai vanda unochera pamusuo kuleft unocherachera ipapo wakasima wofushira akanamiza handi muvantu akanamiza na akana kudzurwa handi wadira mvura kana kaoma zvinova kuti mazinga raramba kuti ugare ipapo akaome kukadira mvura chete mvura iyi handi pamusoro panobva pavharika pata panooma mvura iyi ndakadeseti pasi pasara nyoro maybe awa 2 3 4 5 days pasi pananga pasi panyo katanga kutunga midzi so saka kakaoma zvinoda kuti chi nzararamba unzi ta mwanangu wanga uchida hawo ugara panapa atarisai vaita sei varamba kutotsvaga kumwa apo unenge usina kuita izvozvo kuti wakatemera chi wakatemera santi saka havauye kuzoita izvi manje unzi hamuregese vaita izvozvo musonorwara mwana wako ndipo unozoona kuti haudzitsotsi kona kuzodzoka kuti mwana wangu ari kuti mwana ari kutongoza kuti tinogara kuko izvozvo totinogara pano sando zvanhu zvakanakira chi kuti uteere chi now ndokurya ndipekanya akanindike panya iyo yekunini during the ningi yatinoti operation noye pakatama vanhu kubva muna Zambezi munhu wekupedzisira kutama muna Zambezi anzi John Sajanika ifeti mwana wake anzi Punga akamboshanda pagumi ndaa John Sajanika akatamisa usiku nemota marori ndobva andiswa kugoko ndobva anditanga kuondoroka ndobva amutakura ndobva amudzosera ndobva akagara muna Zambezi saka ngozoona kuseni so panga agara muna Zambezi paita mvura pakaisland ndobva atema kamuti nokuti uko chikonzero chokuondoroka vakamanisa kuchipatara kuti hapana zvatiri kuona isusu akati nokuti handida kuudza vadzimu vangu kuti musese taakutama nokuti ndezvatinoita kana uchitama muti iwe uri pamusuwo unotema kana vakuenda kusamwe else kwaunogara unokasima ikoko unovaudza unopira mudzimu wako kana sekuru nani ndakutama panapa takuenda kupi nekamuti kako unosima futi kubva akatanga kuti kutunga furuza wabvuma John Sajanika kamuti kaakatema kaakauya nako kwamora mukaenda nhasi mukaona zimutiro munoramba imuti ndana 1963 nanhasi richiripo hazife datori zimuti nhasi vanhu hapana anda kunotema because anoziva kuti mudhara John Sajanika aita saka iwoyo hautotemwe nanhasi hautotemwe nanhasi but kana uchida uchitama zvako pega pamba pega papa unogara unongotemuka ukapamboendacho kuendesa mausonopa this is about kugarisana mukuroorana nemagarishi ekauzva zvimwe zvamungada kuziva ndezvipi tingada kuziva zvekare pamusoro pekuti ndakambonzwa chinzi mwana musikana kana uda kusuka nguva yoda kuroorwa vanomupfimbika kumupfimbika kwele zvenyu zvamunokuta izvi kumazano zvekuti kusangana mubhazi hanzi amusikana wangu kwedu pasi pasati parova nenyundo musikana kana aona kuti uyu apa zera uda tisi roorwa vanomutora zvamataro kunonzi kupfimbika but toti mukorora isusu mukorora zvirova kuti korora izita remunhu ringoti tingati chiko sokuti toti mukana mune mutambo webhora andika anopiwa zita reprogram iri kuitika saka korora iprogram ita sei iri kuitika saka vanhu vangozi korora iyeye anenge ankorora ngadoti musoja harisi zita rake but izita rebasa rakuita sei ari kuita saka uyo anenge ankorora nezvaari kuita izvi saka panenge vachitoziva kuti mushokwaningi ninga kaiswa munhu akapfimbikwa ankorora manje ndakumirira musi wechi ndopatoda kuti mutitsanangurire kuti vanozvifambisa sei kuti vazosvika pamupfimbika zvinonzi abuda ndopatoda kuti mutitore mufambe nesu nzira yacho panonakidza zvekuti because vanotora musikana yeye vomisa mumba pane mafuta vanoshandisa kumuzora tikatoti musikana yeye mazuva anenge ari anenge asingageze patanenge achizora mafuta skini yake mumba vanogara nguva yakareba sei vakasiyana siyana manhu vamwe 2 months vamwe 3 months depends nekuti zvimwe zvaitika ndezvekuti vanotarisa futi kuti anga pavakatanga kutaura izvi vakamunonokera zvakadii musikana nokuti vamwe pane kunonoka pane paviri pane kuti musikana anga abve zera but vakanonoka nekuti vaimira sekuru kana ambuya kuti vazoita izvi
vazouya ntivaida musikana uyu ndanomuchengeta anofanira kuchengetwa nekamusikana kasati kabvusera ndikanomuchengeta anenge rara imomo achidyira imomo zvakanakira manje diet yako imomo manje aiwa unenge usingazimanga unenge zvizi nyama kuti zvokuti mupaderere aiwa wezi panopinda imomo kana kanga kari kadzaondereka panobuda imomo ndozvanoti right nesikini yese because anozora mafuta chete ayaya sa inenge iri marketing strategy iri kana kuti i-feeding scheme zvinenge zvakamira sei nditori mhuri nenge nemusikana anenge ari umwe ari mwana wangu inini nditori nepride kuti mwana wangu akasvika pazera iroro oenda kunopinduka kuti achimukorora asati aita asitambokanganiswa nechinakomana mandii that's one qualification musikana aende imomo kana akambokanganiswa mukomana anotanga atestwa nechi nana gogo unzi ano ari right saka vakomana vese manje vanenge vada musikana iye vanenge vachiziva kuti uyu ari boys vision girl kana paanobuda imomo because anenge akasimba anenge ari soft skin bad girl muso anobuda manje kana imwe mungozoona kuti vakomana apa ya uyo matasita ari kumuita ya akuda chi akuda musikana kana kutoita dzimwe mhanda kwatinotambira kurira musikana ari musikana asati akuda wasati wapfimba then muso anobuda manje because nepamunotese anenge akavharirwa so zvinenge noita chivo ningoti zvinoita kunokuzvituma anenge akavharwa nezambia kuti amuone munofanira kutosonongora kuti atese muone mukau chishona pane zvakadaro isusu tinoita pamuroora tauya naye nemagumbezi exactly zoti anenge akavharwa nemagumbezi izvezvi zoti vamwani kuti ndopi muroora wacho ndopi muroora wacho kusvika vapedza process yekubudisa ngoma hapanenge pachibudisa dhindindi musiwo anobudisa vanhu vese vakuziva kuti musikana yachi vakuti musikana iye aredi kuita sei oro pandichimoti vasikana tisati tapinda muprocess iroyo wamuroora manje nda kuendera mberi chai wamuroora manje wagarisana naye zvakanaka maita vana 2 3 4 5 mukwasha akanaka zvokuti ndipana yanachitaura uye manje zambia vanofanira kuti kana uri mukwasha akanaka mumhuri wagarisana umwana wavo zvakanaka unokwanisa kupiwa vatinoti mapiwa musikana kumhuri ikoko zvavaitira izvi manje ndezvokuti vanoona kuti mwana wedu yeva akura izvinhu zvaangada kutendwa but murume wake yega hatinoona zvakanaka anokwanisa kutorora chi mumukadzi but anozorora manje kumhuri kwabaobab iya isusu tiri kwamupani ngatimupechi musikana ndanonzi wemapiwa madzimai ako vanenge vachiripo but mumhuri vaona kuti angazorora chi angazorora mumukadzi agarire mchi ari mukwasha wemumhuri panozoita kuwirirana here panyaya yekuti mukadzi wako akuchiona hama yake iri pamba ipapo futi vanowirirana here vanonzwanana here nyaya inotogara matare mukadzi iye mukadzi wako anenge anotounza kunoku aona zita kuita panapa murume wako kuti akumpa chi mwana wamukoma john ndatakuta sei ndatakumupa iye mwana wacho achibvuma zvinenge zvagara matare iye mwana acho anotobvuma zvandataura zvezvo kuti noti respect yekuti vakuru kana vati zvairespectwa zvokuti noti ndezvavataura ine vachitoona vachizogarisana zvakanaka ati kana vari tete vake maybe anenge apiwa chi mwana wamukoma unzi anowe ndinogara natete obva aroro wapiwa mapiwa tiri ipapo rege timbobvunza tine mubvunzo tete vachiona mwana wehanzvadzi ari pamba ipapo vanenge vachiita nani vava maiguru here namainini kuti vachiri tete nemuzukuru aiwa asi zvandorava amainini ezvinhu kazhinji kacho ndozoona kuti tete ava ezvinzi mabasa ekubika ekuita sei vanenge vatonga chatomboiti katosvika zuva katogara nemurume wavo vanondobika mainini opuwa zidavozijazonisi nemurume wavo gara vese kusvika yazokwana nguva anotogara mupiwa raatete kwemakore kusvika vazoti aita akuda kuti murume rai zvinhu zvaipwechi apuwe piwa rake pandoitwa kamabiko kokuti takumuita sei takumurumurai zvinhu zvimupiwa takumupa chi piwa rake
but vanenge vanofuti simba ratete rinenge rakuda kuita sei kupera. Saka tikasadaro vanozokwara nebasa. Bhera uyo achimushandira chi mvura yekugeza anenge kugeza ikoko akuda zvoke chipare manje kuti vanongenda kuna tete 2-3 days hazvina basa maningi kuti takura zvekuda murume hazitina basa navo. Aiwa akungogara chete murume wangu akagara nemuzukuru wangu zvakaipa chii. Iyi kaucha ndaifarira zvototi nakutoti tichobva panapa ndakunombonotsvaga mombondinovatsanangurira kuti kune mukomana uzozomati mashoko evakuru ane simba saka munoozoti ndi mukomana kuna tiara watasiya uku ndoyo ndogotorawo kumiri ndizoona umapfiwa apa ndapafarira apa. Alright, rekei titore mukana uno kuti tinzwe kuti mataura makati kune yechivanhu chivanhu chenyu chinenge chikamira sei icho sepakupira midzimu munoitawo here zvedoro. Yes, very good. Chivanhu chedu chine strong belief yekuti kune life after death. Munhu akafa achiri kurarama ndachiri kutichengeta. Ndosaka tizoita kamuti kaka kundema vanogara umu ndopatinopera midzimu kana tikabika doro. Hanti tobika doro tabika doro tinoda kuzodira pakamuti paya tichipachi anasi mutota vamanuka vane zvipo asina bhuku angatoa kuti John na Philipi tichaona na tete nyingi achidira doro pakamuti kaka achitara mazita evanhu vakafa ndivari kuti asi ndivari kutichengeta nini yekuti ndivari kutichengeta vanhu vaya kwedu isusu munhu wega paunobereka achiri mwana mudiki maybe kuma 2-3 months iko kwega kumwe kurwara kunonzi kunokonzera nekuti haasati ane mudzimu. Saka anozopesa kunzara tichibika doro kana chimahewo ikuita se usungirirwa kamuchinda kanapa kanzi mudzimu wanza ndasunga sekuru Philip atoene nemudzimu already. Vanhu vepamba vese vanoti kuna Philip kana varangari sekuru vakutoti sekuru kamwana sekuru kari kadikidiki unotoripo kakatuka uri muroora mumusha tezera vakasunga pakamwana akamutuka hazvitwe utoripa uzatuka tezera ndokatezererapo. Saka kana uri urwere muri kuteerera kuti mwana achisungwa akajira ikamataura ikako urwere hwautomira and masipasa kutarwa nemundo vaitoti vadaro so vanozopopota usiku kamanheru so popota musinga kamudzimu kaka mangwana kuseni vanga vachitotata simwana wayo mangwana kuseni anenge ota si akufamba nozona mangwana kuseni akamwana kaka kaita se kakatogara pasi aiwa masikati kakutomhanya nekuti zvainzwisika mazuva iwayo zvakanyanyisisa. Maybe ndinofanira kuzvitaura izvi during the operation Noah vanhu pavaitema miti umu vachigobora the then DA Hari Kumbura ndaita operation ndaitambisa front nekuti ndaigona kushanda nematonga vanhu kwanga kune mosquito zvakaipisisa ndofunga ndiari pezvinzi kunyamungu then vanhu ndobva vaenda kusvikiro nobvunza kuti manje toita sei svikiro ndobva rati endai munotora kamwana kaberekwa nhasi mokaendesa kumashirines watori kumashirines monokadhamba ikoko kakarumwa nemosquito ikako mangwana munoya musina mosquito vakatora kamwana definitely vakanokaisa kakarumwa neso to death. Mangwana Hari Nkumbura ndobva ziva kuti pane vanhu vakachekeresa kamwana vakasungwa vanhu chief vakati wowo mapesa kuti mwana mosquito rini but sure takaenda kusvikiro isu svikiro takati titoreka mwana kaya tisi tiendese uku imimi tikusevha vanhu vese vari kugadzira mudhemu ini zakusina asina mosquito mapakuda law mutemo wechirungu newechivanhu kuti toita sei tovaendesa here kujere vanhu ava pari zvavaita tazviona ivo vanotori nemavhii zvishuwa mwana afa zvishuwa but zvishuwa mosquito aita sei apera taseva vanhu vese vakushanda maable body vanhu vane simba ava
vasarwara nemosquito. Iye aita chivindi chekutakura mwana wake. Atorwa mwana aifana kuramba nemwana wake. Unoziva zvinoita kana kutora kamwana kehuku chaiko, huku inenge ichada kudhotobora. Asi iye kuti zvaizivikanwa vanhu vaizonzwisisa kuti nekuti masvikiro ati vaingoendesa kuti svikiro rati ndizvotaura nevakuru veshe vematare ukapaka mwana kuti endesai ende vakatoendesa zvakapera zvakadaro. Kana imi baba vemwana kuzombokoma kuti vakatora kamwana kangu kuti ndizvakataurwa nekuti vanhu vaiziva kuti svikiro tinoti chii. Kana radaro inofana kuti svikiro ndio hati nderevaibatsira kuna nyaminyami kuti vaende kusvikiro vonombera kuona mangwana nyama pana nyaminyami ipapo tichapauya tikupauya ketibobatiza pari zvinezvi timbomhanya nekuguku kuna nyaminyami tiri kuuya ndo watinonoperera kuna nyaminyami kuti bhilifi yavanhu kuti midzimu vaitenda sei yavasvisa palevhuro iyoyo even kutoendesa kamwana norazvo midzimu zvainenge ataura. Alright, regai titi ndingoti gaga panapa nokuti ndinonaso kuti pane zviri kuitika. Alright, todzoka panyaya yekuti mataura imi makati DA mudzviti wenguva iyoyo yakazopera sei nhau iyoyo? Ndangoti vakatongina kesi havana kusunga vari kusunga nokuti vakati ndezvaitika tasisa zvinhu zvishokani. Alright, regai titidzoke panyaya mambotaura yenyaminyami. Minyaminyami isusu tinoona yakaiswa patsvimbo pazvimasignpost. Nyaminyami chimbori chii? Nyaminyami patsvimbo mukatarisa pane chimusoro chicha pane musoro. Vanhu vese vanotaura kana kuti zvandakanzwa nezvanyaminyami hapana akamboona muswe kana musoro wenyaminyami, hapana. But vanhu vakazoita zvekuveza zvezve vada kutengesa vata business saka vazonzi hatingambovezi chinyama chisina musoro ndobva vangogadzira chimusoro. Hapana akaona musoro. Vanhu vaingoona chitumbi chabuda chenyama chete vocheka nyama. Nhasi ndokwasabhuku chokamba mangwana kwasabhuku chokumarara. But kwasabhuku chokumarara havakwanisa kuona paichekwa nokwasabhuku chokamba nezuro. Alright, tiri ipapo chaimbo inyazo yaigara pai nyaminyami iyi uyezve chaizoita kuti nyama ichekwe ndopata kuti tinzwikise kuti zvinofamba sei. Titorei nenzendo yacho tisvike pakuzochekwa kwenyama. Nyama yanga isingachekwe pese pese. Chinhu chaingoitika pano nepapo kana kwaita nzara kuti vanhu vati takuda kuti paita mudunhu paita chichemo chokuti ediwe muriwo yakuita sei uri kushupa. But tozasi kune vaiti jama kutendwa. Iyo njange muchitongo vaingoti jama kutendwa. Zvairei jama kutendwa jama zvinova chipisi chenyama big chunk yenyama kutendwa zvinova kucheka. Alright, zvavanzi kuti icho chijama kutendwa zoti chinobudisa kungocheka raunoda zinyama kutotakura woenda. Vanzi kuti kune bhonzo ndoda demo hakuna inongowe fresh chete wocheka tase kuenda kuti hakunana izvizvi endai kunana kanana mudhara kunana mambo kuti right mangwana kwana sabhuku ningi ndikwari kuenda kunoungana vemasvikiro unombera ikoko woenda zvavonzi kuti mangwana zvaita sei. Tutaura isusu nyaya kuti mati yaibuda pai mumvura. Yaigara mumvura yangobudisa nochai chideswe here kana kuti mumvura unongoona chibhaubhu mumvura so chezinyama iyi wino rese. Saka zvivindi zvevanhu matonga tribe zvivindi zvavo zvanga zviri papi zvokuti unonocheka chinhu chausiri kuziva kuti chii. Zvanga zvisiri zvivindi. Chinhu mukaziva mukabhirivha machiri hazvisi zvivindi ndezvamuri kuita. Zvino izvi munhu asingazive kubata pfuti ukamupa pfuti kubata zvaanototya kubata pfuti chei isina kana bava nekuti hasitazvera but musoja kwadi zinobasa kungotoresa chemba. Zvino izvi ndikautende munhu ari izvi zasitamboenda kuHarare kunonofamba muHarare nemotikari dzedze anotocha but munhu ari muHarare ango hazvina basa. Saka kwavari jama kutendwa iyi hazvitombori nebasa
nyama ndizvatojara ndezvikuitika unotaura saka nyama iyi tingati ndo yatuti nyami jama kutenda yakapedzisira kubuda gore ripi kana mungaite ruzivo here kuti yakapedzisira kubuda gore ripi ndinganyepa kuti ndingave kuti exactly gore ripi but chandingakuudze hafu kuti ndikuti 1953 to 59 pakanyanya kuita movement yevanhu nezvigredha nemadhiziri nechi muna Zambezi zvanga zvisingawirirane nemidzimu makunwa petrol makunwa chi saka hapana akazomboda kuenda kunotaura nezvechi kasi movement yevanhu yekumuvha vari kuenda paka coordination pasina saka hapana akazomboda nezvamenya mukatasa mastories ese kubva 1953 ndingoti hafu 1953 kuchienda kumberi hapana pakazombotaura nezvinaminyama pana munhu aizomboenda kunoita chama kutenda because papasina coordination uyu aipira zvemudzimu neuyu aiombera neuyu avaparadzana zvinorevera kuti nhasi takada kuti vanhu veTonga tribe makaungana kunyatsonowombera zvakasimba inobuda vanhu ivavo manje vaibhilivha izvozvo hakusisina izvozvo ndakutaura kuti ini munhu andakapesa kutaura naye 3 madhara ndakapesa kutaura navo nezvenyaminyami vese infected hapana vakafa vese John Sajanika iye andotaura the last person ndaenda kunomuona spirit ndemboenda kunotaura naye to learn about the history ndakaverenga bhuku rere the story of Karibadon but I want to information in book yaindibatsira chete pakubvunza but yes the information yese mamusina because vanga vasingabhelieve kuti zvinoshanda izvi saka panyaya yenyama apa pane nyaya apa panyaya yenyama pane nyaya because tiri kuida wakanyama iyi alright aiwa isinei ndinovimba kuti tichasangana zvekare tichipfuurira mberi nyaya yedu Tonga tribe tichidzidza zvakawanda hatingazvipedze zvese nhasi hatingazvibate zvese tikazvipedza ndoda kutenda mukoma vangu vari panapa vagarisisa moyo ndinoti vateereri don't forget to subscribe on Kariva TV.